muri yeZimbabwe zvinhu zvatanga. Kana uchinge watonanda toya kudai so ziva kuti inini ndini munhu wani anoita kunge mukadzi ane nhumbu because ndoramba ndichideliver. Ndava na guest manyama ndinoda kubata phone calls anopisa kuti muri yeZimbabwe munzwe zviri kuitika. Saka kana uchinge watosvika panapa zvakakosha. Kana uri munhu weZanu ameno zvazvako zvekuti unosapota Zanu. Ina handide Zanu ungachasapota Zanu mukorono. But anyway, guest wandiri kuuya naye nhasi pane zvakawanda zvichataurika panapa. Pachapisa, pachanakidza. But gedza ndikogara ndakuzivisana nemika Dirac. Kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company vavhurwa FNB business account. Zvinhu izvozvo zvinoitwa nemunhu anonzi Owen ndiye one ega anokuregistera company okuvhurira FNB business account. Easy baba. Saka contact Owen on the numbers that are showing on the screen. Musaswere muchikumbira mabank account. Comrade Traore maswera sei muri kutaura na Kulient pa Kulient TV. Mr. Kulient, how are you? I'm good say. And you ini zvangu chiri kuitika panapa ka violence mastreets amusi kugarika. Nyaya iri kuitika panapa ndatoti handikapedze kunguva nyimhorisana na Comrade Traore. Because everyone knows who is Comrade Traore is so. But nyaya irimo yamira yadai so. Comrade Traore muri kunzi imimi neteam renyu imimi you are the voice of the voiceless. Vanhu vanokuziva because you represent vanhu vakawanda. Muri kunzi makabhejera bhiza rakazoita nhumbu asi rambotanga richimhanya iko zvine zvira nhumbu bhirane nhumbu bhiza rakuremerwa. Iyi nyaya ndikutaura ndikuti fair pane last address yakaitwa nebhiza renyu Comrade Blessed Geza. Munotiwo kudii nenyaya yava Blessed Geza iyi iri kutaurwa iri kupisa mastreets? Brother, I'm going to be honest with you. Yeah. Mudara Geza chibaba. Now, problem yatinoita ndeyekuti vanhu vanosize Mudara Geza is very meticulous. He knows age yake. He's the man of age. Munhu ati kurei sterei. And hasina time yakawanda achirarama because he's old, man. So basically whatever that is doing now, he has to push for these things to happen faster. And whatever the vision of implementation of the revolution zo implementwa amazuva ake asara munhu wese onatsa kuona nekupupura kuti Mudara Geza stood for something and it came to pass. So takaita challenge one. Yeah. Even if you are to listen to my audios andinopa inini. I used to give people in detail my events as they would unfold. Yeah. But takasvika papoint yekuti takaroti no. Zvigananda tiri kuzvipa template yekuti zvizive kuti tichange tichifamba sei tichibva papoint iyi tichienda papoint iyi. And kubva inini pandakanyarira kupa vanhu in detail mafambiro atakaita. Vanhu havachadzingwi ground. Zvigananda hazisi kuziva kuti tobata papi because nyoka ari mujeri for now handini Yeah. Mudara Geza has been quiet. Inini I've been quiet. Then tichisimbisa vanhu. But detail rekuti vazive kuti next move ndeipi. I've been quiet. And no one knows what's happening. Even vanhu vakasana Apostle Makore, he doesn't know the next move kuti yaita sei. That's why you see Makore autaura kuti chinhu chaMudara Geza chakadhakwa. Havasi vanhu vese vari kuziva zvinhu zviri kuitika. But what we just did was to give people the assurance that as much as muri kuona kunge zvinhu zvakanyara, there is quite a lot which is happening behind the scenes. And now let me tell you something. Chinhu chedu chamuvha kubva pastage yekuti we get directives from Mudara Geza. Kwakatanga kutaura vanhu vakaita saTraore nanyuka yemabhuru tichibva paphase ipapo taikura nzira. Handitika tisati vana John the Baptist. Tichiti kune murume achauya, and you see tichisvika paphase yana Mudara Geza. Mudara Geza bva he was bridging the gap kubva neisusu mayouth vanhu vese vasina kurwa hondo tichipasa message yezvatiri kuda tobva tasvika pana Mudara Geza representing age neira yemawo veteran vachionesa kuti tsoro yedu yarasika tinofanira kuti tiidzore panzira. So we've got two groups of people. And you see vakarwa hondo nevasina. Then vatabva pane Mudara Geza vatasvika pana General Chiwenga. The person that we want to lead Zimbabwe. For reasons that given time I will mention at a later time. So look at the speech of Mudara Chiwenga.
vanhu vaitaura kuti mudhara igwara mudhara anotya. So mudhara geza agoni kuita competition namudhara chiwenga because ndo chibaba. Saka mudhara chiwenga abva ataura akati matsotsi ese hatisi kuzora tsvimbo, we will deal with you katatu kakapetwa. And your day is coming. That was a head-on speech yaipa, and we know that speech was directed to which people. Mudhara Geza Zulu came to give people the assurance. Anonzwisisa political language. And you see, anotopika kuti Mudhara Geza akutaura kuti hatisisina time chakuda kuchaya. All right. The how part is not how it's going to happen with whether vanhu tichafuma tiri mustreet here, whether munhu achamuka akafa here, whether munhu achangorumwa nenyuchi here, ziya, but time yakusvika. Ndikupaona. You see, so imessage yekuti ikataurwa very direct, a time is going to come when zvinhu zvese zvaitwa zvapera, is going to explain kuti patakataura chakati, we were trying to say this, patakataura chakati, and need chai kutsananguraka. Inenge yako kune kwazotongotsanangura but need pane pasina, because everything will start to make sense. Kuti why Mudhara yakabuda paka, because that man is very very much strategic. There's no way Mudhara Geza paanobuda asina nyaya chayo inobatika. Angatogara aregedza apana akamudaidza kuti Mudhara Geza budai. Vanhu vakangoona Mudhara Geza achitaura na half 8 ndiri kubuda ndichitaura nei. And zvakabva zvatosimbisa vanhu makore aitaura kuti Mudhara Geza ari kurwara. Pane manegotiations ari kuitwa. You see, ndozvo zvatofanira kuona. Mudhara Geza akanzi ari kurwara, munhu wese akanoona kuti Mudhara akasimba. Zvikanzi pane manegotiations akuitwa, Mudhara Geza akuda kuchaya U-turn, makamuona nezuro nakatotaura kuti idi mabhegi apeka apedza. Yes. Haisi language yekungotisimbisa here yekunzi apeka mabhegi yekwagamba yekunzi munhu akagwezigone. No, but wonaka my guy. Yeah. Kana paine manegotiations ari kuitwa ekuti ini ndogona kudzoka kuZimbabwe. There is no way andozobuda ndichitaura zvinhu zvakaita seizvozvo. Yeah, that's true. Yeah, ndikupaona. Because it jeopardizes everything. Zvinotodhakisa zvinhu zvese. Yeah. And especially kana ndichiti ndakarowa room 10, ndakamhanya ndikakanganisa ndoda kudzoka kumusha. Hapana panombofa uchitotaura kuti munhu waya atopfeka mabhegi akuda kurwa pasi. Yeah, ndikupaona. Yeah. So basically, that was a speech for people to see Mudhara is fit and strong. And secondly, hapana ma engagements ari kuitwa. And thirdly, the time is fast approaching. Yeah. Rikubatika dari racho. And you see. Yeah. So unfortunately, ndogara ndichitaura ndichiti kubvisa president hakusi kubvisa mufundisi wekuEFF. Yeah, ichocho chokwadi. Icho ndo chokwadi manje. Yeah. What mangofuma mati baba imimi. Mwana wati chiaiwa. It does not work like that. Yeah, ipapo ichokwadi. It's not easy. Yeah. You see, we're dealing with systems here. Tino dealing neupenyu hwevanhu. Yeah. Lives must not be lost along the way. Because babaka, imagine the mess yakaitika 2017. 2017 taitoti tese tikuru kubiwa, but kwakusingabiwi 2017. It's only now that people have realized kuti munhu can still, from state coffers, munhu can still take spares money and be a billionaire. And we're not just talking about 1 billionaire. Yeah. It's rumored that Scott Sakupkanya is now a billionaire. Wicknell Chivayo, we all know, is a billionaire. Tagwire is a billionaire. Tungwarara is now a billionaire. And many others that I have not mentioned. Vasunga farra how media or publicity. Ane vachikurowa vari pasi pemvura baba. Yeah. Guo Matanga is a billionaire. Because every deal, every transaction iri kuitwa, Guo Matanga has got a percentage from that money. Ndiye anotodetermine kuti is this true badara kwakati, kuda kuya deal rakati ndingivhura share of company. Company yauri kuvhura percentage yangu ndeyakati. You see, and other payment is getting a share. Company uko is getting shares also.
So he's richer than most of the people wamunofungira kuti vane mari. Yeah, ndikupaona comrade Traore, but panyaya iyi pane ndigirikina ndakota mamushtaura kuti pandigirikina hamudi kuti pazofa vanhu pakuzonobvisana kwevarume ava. But do you think kuti varume ava vanobviswa pasina munhu afa here nezvivindi zvavo? Let's be very honest comrade Traore, varume ava vane chibhanditi like munotoziva kuti president wenyu Mnangagwa munhu wekuti akatombopotswa nerufu akagara mujeri nguva refu. Do you think kuti angangobvisika just like amene way yamuri kutaura iyoyo ingashanda hawo yekungotaura muchibva? Do you think kuti angazviaccept here? Baba anoda kusiya, anoda kubvutirwa nyama pamuromo. Hapana munhu anoda kubvutirwa nyama pamuromo baba. And worse off munhu uchiziva kuti ndiwo wakaba, munhu chaanosungwa nemupurisa anenge aba madomasi baba. Panofiwa kuti saisi chene muruoko mara. Panofiwa baba because munhu anenge achitoda kuti zvaatotora izvozvo kazvirambe zviri zvake. So anything can happen. Anything can happen. All right. You see? Yeah, but hatisi kuziva kuti munhu achafana nyuchi here. Nyuchi chaicho. Hatisi kuziva kuti munhu achangofuma akapfenda here. Hatisi kuziva kuti munhu acharohwa nemheni here. Hatisi kuziva kuti zvichaita. But what we know is Mundarageza gave us the assurance yekuti ED is going. Mundarageza told us that he's working with progressive forces and we don't know the plan which they have. But what I can assure you is chimiro chiri munyika, we cannot afford to reach 2028 as it is too far. Yeah, ndikupaona. But inini ndakazwa pane pakazombotaura mashoko ekuti zvoni kune mamwe opposition leaders vari kuramba kuda kuningirikina kunopinda pachini. Problem ndeyekuti the question that we need to ask ourselves is, do we have an opposition? Yeah, we have opposition leader Nelson Chamisa, of course. Kuti uzonzi opposition unenge uchida kuzoita relevance patime ipi? Ngatimboonesana ipo. But ona zvinoitika comrade Traore, chinoitika varume ava vakabvira kudhara vachingoita chinhu ichi ende takaona zvese zvakaitika. Vakambopozawo kakuti alright, ndabva kuelection, ndabirwa election, ndapedza kubirwa election, ndakubirwa party yacho. Unokoziva unofakana nechirwere chemwoyo, BP chaiyo. Varume vanenge vachigara kumakansela vasingabve. Fatherhood is not seasonal. This is what I want to tell you. Yeah, that's true. Fatherhood is not seasonal. Yeah, the day that I chose to be a public figure, to become an activist, andigoni kuti nhasi ndiri kupisa mangwana ndiri kudonhora. Because ndine space yandakato occupy. Yandakatovharira vamwe vanhu kunze yekutoti people expect results from me. So andigoni, because the fight is ongoing. It's like a simultaneous equation. Andigoni kuti nezoro ndakaita zvakati saka nhasi ndiri kumbozorora. And the second thing that I would like to say is kuti uzive kuti mbavha inoba unofanira kubirwa kangani. Nelson Chamisa more than twice said, I will not get into elections as long as my reforms asati aitwa. Obva abuda akati zvinhu zvese tapedza, this time they will not get away. Ndinoita president. Vadyiwa futi. So who is wrong? Apa atingablame Chamisa ka because iye ndiye victim kapanyaya. Aiwa victim how? Unataka iye because my response anaita kuti inini election iri kai andaujigiwa ndabirirwa. Inini ndinotaura chimwe chinhu kuti Nelson akataura ega. As long as pasina ma-electoral reforms handisi kupinda ma-election. Vaita futi press akataura kuti izvi tine system iri watertight. Kana vaisongobira havasi kuzoba futi. Hasi akadaro. Meaning say kuti they akaregister as a candidate, presidential candidate on the arm race. It's a sign yekuti zvinhu zvese zvava transparent. You see, munhu wese akapinda mufight akarohwa iwe unoziva uri murume. Munhu angatoti ndatewa nezwa ndosaka ndarohwa nechibhake. Saka batiri kuti hakuna munhu anomboguma moto. Saka batiri kuti chipa na Chamisa. No. Chamisa is a major letdown. He's not a focused guy. He's doing it for selfish and personal reasons. That is why he's just like the Church of Laodicea. One day is warm, one day is cold. He's not being driven by the concerns of the masses. All right. We've got people in much comfortable positions like General Chiwenga. He's got everything.
Alright, ndikupanzwa apa kuti zviite easy karega ndidai so handisuda kunyanya kutanga ndoda kudefenda Chamisa kana ndoda kuita said aumbotrya kuita neutral ipapapa. Let me try to add someone panapa anokwanisa kunyatsodaira nyaya dzaChamisa dzese panapa. Comrade, munokwanisa kukontinya zvenyu kuramba muchitaura ipapapa timboona kuti zvinoperera papi. Imi mangu ndokutembai, iye wacho ndomutembawo futi, saka daumboona kuti zvinoperera papi. Yes, Edim baba tutazuze tubabwe inake baba. Adizvo ayo inini handiripo ndetori muchiki kana ndikatongoona kuti Comrade Traore wapindira tovadati aiwa Nelson mfenzi wako unomuda zvekudaro. Aiwa Comrade Mungu, Comrade Mungu, welcome to Kuliend. Mukoma Mungu wapindira panapa paita nyaya panapa ndina Comrade Traore vari kutotaura kuti Chamisa chichi ameno zviri kutaurwa ipapapa. Comrade Traore, sanganai na Comrade Mungu, taurai mashoko amukutaura pamusoro paAdvocate Nelson Chamisa tinzwa. Comrade Mungu, how are you? I'm fine, and you? I'm well, thank you. Ona issue iripo Comrade Mungu. Inini ndinoda kuti ndikuonese musapfungura ndiri kuwanda. Indiri munhu weZANU-PF. Yes. As tiri revolution, tiri kuti tiri mugango. We are pushing concerns that are coming from the masses. Kuti nyika inake. Alright. And therefore we need everyone on board. Amurugona. For the reasons that kuti namo ikirova haisarudzi kuti uyu muZANU-PF uyu muTCC. Therefore, for the sake of political tolerance, munhu wese, let's do something wakomana. Alright. Ita kuti nyika taka dambudziko ravachamisa apa. Idora ndaida kuti mutange mari isa pachena kuti ndigonyatsoziva kuti ndokupindura isei. Maybe ndingabvunza question yekuti the behavior of Nelson Chamisa ever since the revolution started. Are you happy with it as a supporter of Nelson Chamisa? Revolution yavageza kubva payatangira ndopakutaura. Yes. Okay. Alright. Zvinoita baba ndoda kutaura. Ndakamirira vaChamisa inangu. Ndiri mwana wavaChamisa chaiye. Ende wekuti handizomboregedzi murume ende ndinomuda. Sezvamangotaura kuti munoita. Handiti? Yes. Ini ndoda vaChamisa nezvavari. Handiti? Nhau iripo panapa yababa inhau yokuti kana maida kuti vaChamisa vataure navaChiwenga vaifanira kutaura. Handiti? NavaChiwenga vaifanira kuti kutaura nekuti nhau iripo yaizi nhau yokuti tiise vaChamisa pachigaro kuti vataure. Nhau iripo ndeyekuti pari kudiwa kuti vamunangagwa vaburuke painde vaChiwenga. Saka nhau iripo apapo ndeyekuti kunyarara kwavaChamisa tangati tine pain yezvakaitwa naChavangu. Tanga tichiri kufunga kuti tosumuka nepapi tichinda nekupi. Nekuti dei maida sanduko vakomana verevolution mimi pane zvaiitwa naChavangu mungade makaramba kuti mtinda usarambidza vanhu vachitaurira kuti munhu havamuzive. Ndo zvakafanana nanhasi kana tikati vaChamisa vataure mangwana vaChiwenga vakagara vaChamisa vane vangofanana nechimunhuwo zvacho nje nekuti ZANU-PF inenge yangoramba iri pachigaro. Ameno kuti munozviona we. Inoda kudaira zvine mafacts angu inini kuti muzive munhu wamukutaura naye. 2022 I languished in prison as an activist. Aitaura kuti hatina kwatiri kuenda senyika tichitungamirirwa naED. Handi muri kuona? Now ndichikambe nainini kuda kuita MP.
I advocated for political tolerance because munhu akanzi ndewe political party yakati haasi kuda kuuraya nyika, ari kuda kuachieva things at record time zvinoendesa nyika kumberi zvichibenefita Zimbabwe yese. Okay. Therefore kuwirirana chinhu chakakosha zvakanyanya. Ani muri kuona. Now ndoda kuti muone kuti handisi biased. Why inini ndichifila kuti Nelson akatirasisa? He was supposed to have said something. Ngatitarise character yemunhu akaita saChiwenga. Mudhara akaita saChiwenga ndofunga mamuchiti why anga akanyarara. Mudhara Chiwenga akataura. And I can give you 3 good videos. Zvekuti haufungidziri kana kubvunza kuti munhu ari kutaurwa apa ndiani. And the persecution yakaitika kuna General Chiwenga kubva vachiisirwa muchetura maaccident zvimwe zvacho hazvizotaurwa hadzo kuti kwaitika chakati kwaitika chakati kwaitika chakati. Tichiti munhu achaona kuti nzira yatora arasika. This man 2017 haana kuita greedy kuda kuti atore nyanga atungamiriri. It's very rare to find a Zimbabwean politician wekuti given an opportunity yekunzi ita president andaroti aiwa chimboisai vamwe. Hazviti kuti ndibve kuuniform ndotomhanya kumberi kuwa no ndofanira kutombosevhawo ndichiona vamwe vachiita ndichinzwisisa dynamics. Now we've got a Ngomo character. Ngomo was given the same offer akataura no there is no need to rush. Okay. Now, you were supposed to ask yourself, why would someone from ZANU-PF speak good about Nelson Chamisa? Kulian can witness to that. The only person with ZANU-PF item revolution, we need Nelson Chamisa. Why? Situation yatakatarisana nayo. Ichariseta masettings zvisati zvakamboitika futi kuti vanhu tidzidze kuziva kuti nyangwe pakaita one anodyiwa kuita president anga anewo mavotes ake like dzina Nelson Chamisa dze2 million votes must be given the platform yekuti arepresentewo mugovernment 2 million people vakamuvhotera. Okay. And muri kuona zvaitibatsira kuti temukana because I know the character and the person within General Chiwenga kuti he is not a selfish person. Sezvakaitwa paya kuti taita 2017 chinhu nechabuda vamwe vozotaura kuti vakati hatisi kuvaziya. Okay, regani ndimbotaura mataura yakanaka chaizvo but now iri kutirya moyo baba. Chakatanga ndo chakachenjedza kubva pana vatsvangira handiti vatsvangirai vakashandiswa kuisa mari munyika. After that vakazorasiwa pamaelection aitevera. Muchiri kuzvirangarira? I remember that issue. Handiti ka? Right. Tabva ipapo vamunangagwa hapana election ravakahwina pana vachamisa kana tida chokwadi vakarohwa. Munonzwa kuwai regai ndipedze maoveterieni nemiritari nemapisa nefazi vakamira nezheve ZANU-PF yahwina. Ndeipi nyika baba nyange muchitenyu vachamisa vakanyarara maelection anabuda nati 4 o'clock pakati pousiku vanhu vavata. Ndeipi one nyika baba yandoda kuti mungonditsana mungoti ndimbotiudzaiwa zviri pachena izvi nauye ndozoda kuti vachamisa vanyarare baba. ZANU-PF is not good. Zvachose. Ndinga vachisina weight rekuti ZANU-PF ichatonga kusvika madhonga nekuti ndakangozvagwa dhongi risina nyanga handizivi hangu kuti richazomera nyanga gore ripi. Zvinotoreva kuti kana munhu baba achinzi nyika inotongwa nevakaenda kuhondo
mungandiudzawo here mwana mai vangu sezvo mati menyu muri munhu sapoti yeZANU-PF ndoda kuti mumbonyatsondiudzawo kuti ingava nyika here nengonzi inofanira kutongwa nevakanzwa kurira kwemabara chete. Halo, muri kundinzwisisa? Halo, okay, ndiri kuti inini ndeipi nyika inongonzi inofanira kutongwa nevanhu vakarwa hondo? Halo? Yeah, I think network inenge yakuita. Yeah. Alright. Halo, ani ndakukunzwa. Ndiri kubvunza ini kuti baba ndeipi nyika. Halo, makundinzwa? Ndiri kubvunza ini kuti ndeipi nyika inongonzi inofanira kutongwa nevanhu vakarwa hondo chete? Halo? Ndo imbotaurai pamwe ini ndingagona kukunzwayo. Hello, Comrade Traore, muri kunzwa here? Halo? Muri kunzwa here, Comrade Traore? Yes, Kulen. Yeah. Zvanzi zvoni ndepi nyika ingagona kutongwa nevanhu vari kungonzi vakarwa hondo chete, inongonzi nyika vanhu vanofanira kutongwa ndo vakangoenda kuhondo chete. Ameno ndo question yavanga vabvunza vakati memi mutauri. Dai zvakadaro Kulen. Zvingadai zvitori pamutemo dzepama-elections, ma-presidential election. More than 40 years. And Chamisa is more than 40 years. And you see, in the question and root our in the Atugoni good eat ZANU-PF yakabira ma-elections. Yet Chamisa akabudagat. And this kuita, and this kuita a presidential candidate as long as passed by electoral reforms. Akati makandibira kekutanga the second time I will not let it happen again. But abuda futhi achiti. I've got a system which is watertight that does not enable anyone to play rig the elections. So, I was going to you are within Yeah. Because we've realized we need everyone on board. Let's utilize this opportunity. In a problem with playing my conditions. These guys are saying this. Therefore, my conditions. Tumuziye kuti ine zvati zvakati mukazofuma muchinzwa kuti ndakuplan Alright, I think Comrade Traore, I think iri kunyanya kubreka. Regai ndidai so. Oh, mamchanzwa. Alright, it's okay, alright. Ndakanyara ndakaterera. Alright. Ini comrade regai nditaura ndichidai so. Munhu anoda kungonzwa chokwadi ndiva munangapo. Anoda vanofana kunzwa chokwadi. Handiti. Number 2, yes. Masupporters ZANU-PF anofana kuziva chokwadi kuti chii chinonzi politics. Politics hakusi kurovana, hakusi kupondana, hakusi kuurayana, hakusi kunyima vamwe care. Thank you. Handiti. Politics, thank you. Haifani kuti kana ndikakuonai baba ndopota nokuseri kweshopu ndichikutiza. It's not a politics. Yacho wawo. That is true. Yeah. So, chaura nyika yedu mchizona vachamisa vachinyarara. Kune maspai. Handiti. Vakangomira kuti vachamisa vakataura chinhu. Dhagi mangwana notomuka apfeka hembe dzeblue.
unoona muka akatindiwa musoro neblue kana negreen oshawa kuti uyu munhu uyu direction yake chaicha ndeipi. Saka ndodhaswa ndizoona vachamisa sometimes vachigara vakadii vakanyarara, but hazvive kutipo, hazvive kuti havafungi, hazvive kuti vakatosiya opposition. Murume uyo unesu apa dai chamisa anga akataura apa baba zvamuri kushuvira kuti vaifananisa comment parevolution yavageza apa kuti murume usingaiti. Ndinokurombotaura something. Look at Ostalos. Yeah. I've got so much respect for the man. To the extent that I even, at one of the times, that we want in Zimbabwe. As much as I'm ZANU-PF, I appreciate and respect the words that are coming out of this man's mouth because they are constructive, they are developmental. Zvinoita kuti nyika yaenda pane rimwe level. Ostalos zvese zvaari kuchitaura izvizvi zvinotokodzera kuti asumwe nematauro amuri kuita inini kuti vanhu ava havana chakanaka handiti. But ari kuramba achitaura because tikateerera vakomana muviri nekuteerera mboma tinoshayiwa mhare inozvipira kuti chero zvezvaita inofanira kuti Zimbabwe isununguke. Okay. I'm in exile. None more than 8 months in exile. I've not asked anyone for $1. Can I go fund me until life is hard? I hate the fire and the pain. Chachil without this Zimbabwe in Akewakoma. Right. And those that people talk about, I just put up a mukawana. Voice in India language. Gore nemvura zhinji. Zvinoita kuti tive nekuhora kanaka as much as unity and political tolerance is concerned. Okay. Mona apo baba matauro kuti tikava negore rine mvura zhinji rinoita kuti tizive kuti gore rino kunogutiwa nditi. Yes. Right. Zvakafanana nemurume wamanga muchitaura vachamisa. I know kuti vakangotaura one word tine vanhu vakamirira kuvarwisa pakutaura pamasocial media pai handitika right. Pavanonyarara vachamisa imhosva futi vanofanira kutaura right. Baba munoziva here kuti vatamisa vari kuda kupadza vanhu vasingafungiri kana kuti vanoita kuti Zimbabwe iende kumberi. Right. Ndokwandinoda kusvika. Because kana ivo vari kuda kufadza vanhu vanopiwa chikenini. Inzi munoedza mupepa chikenini handiti. Because hazvina musoro izvi. Okay, handi. Chikafu changu kumba chiriko ndonodya kubva kwangu ndoda kunzwa zvinhu zvinoita nyika iende kumberi. Right. Ipapo ndo patasara napo baba kuna vachamisa kuti pane zviri mugangu. Muri kundinzwa baba? Yes. Zvatoibva tadi kumira zvapakurwa tose tachiona kuti murume wanga asina kunyarara. Zvakutopakurwa wani. Iyo yenyaya yakanaka. Tatinoda isusu kuti Zimbabwe iende kumberi. Right. Unoona baba, chinhu changondifadza nhasi ndechekuti ndasangana nemi muchibuda pachena kuti indiri weZANU-PF ende ndakufara chaizvo. Munoona dei muupenyu taigona kutaurirana sezvatiri kuita face to face pasina kuti manheru ndiwo rangu rinenge roorobwa nemagaro AK47 ndakutorwa usiku zvino ndoendwa nini kundokandwa muasidi. Nyika yedu ingadi yakanaka tingade tisiri patiri nhasi. Baba pari kufanira kucraftwa a law inodhila nevanhu vane brain dzakadaro. Kuti unouraya, kuponda nekukuvadza munhu ane maonero
zvakati zvine chekuita nematongerwo enyika. Good. So that we set precedent. Yeah. Yekuti tikwanise kurespectana, because munhu anobheva semhuka, mutemo ngaudhile naye semhuka kuti atwasuke. Okay, good. Mira ndigombo ndimborangarira rimwe wegi randakahwa richitaura. Tomboti baba muri pamba nevana venyu, mwombe dzorashika motaurira kuti aiwa zvimwana pano tinoisasika toisa munyu tigokudzura nayo shamhiyeyo kusvika wati tasa, nenyaya yekuti mwombe dzangu tadza kufura pavanga vachida ivo. Vanenge vari baba vari right here apa. Vane vasi right here. Right. Saka problem baba yatinayo, vanhu vanogona kuona vachamisa iri problem, but ina ndioni vachamisa iri problem. Murume uyo ari right. Ndine mumwe munhu wandakambobvunza baba ndikati maida kuti murume uyu aite sei? Munoti 1 uri weak, 2 akanyararisa. Right. Ndinokumbina kuona kuti murume uyu haasi weak. Akati kuna mudhenda Chavamu handimuzivi. Ndambobvira ndapa munhu wechigara. Mudhenda akaomesa gotsi, sente aruma gotsi, akacheneruka kufesi nenharo kuita sendere, achiramba kuti Chavamu ndewe triple C. Saka baba tinosvika kupi nevamwe vanhu vokuti vanozoda kupinda kuimba yevamwe izvi yavo vakaiprotecta vachiti right. Inini akasvikapa hapadi kuti tinyaya kuchitu samadenikira chitereki. Usida kubatira ruzhinji rweZimbabwe. Vanhu hatina zvakafanana, ngatitry kusimplify palanguage so that munhu wese anokwanisa kunzwisisa. Point yandiri kutaura ini ndeyekuti tikaita setaakupinda mumapolitical parties toita setaakurasika bichana. Iyi ikurudziro achida anoda Nelson asingadi haadi, but he has to know something. Chinhu pachinobuda ichi tazoramba munhu anozoda kuzobuda achitaura kuti zvakati nezvakati nezvakati, because when it matters you chose to be quiet. Saka unenge uchida kuzovavhokawo nekuva relevant munyika yaani yakarwirwa nevamwe, iwewe yet you are taking a back seat. On this one I'm going to be honest with you. Umwe tati chiwirirana, but apa whether Rwanda everyone is trying to do something. He is choosing to be quiet. Chaya is saying something. We appreciate that. But we are saying, ngatimbo itawo something. Mukanzwa tichitaura nezvezita Nelson Chamisa. That's a starting point. Yekutotanga kuti tichitoterwa graphs tichitoonesana kudai, but gentlemen apa atifaniri kudai. Apa tikadai nyika yedu inoenda mberi. Tichitofamba takatodaro. Vachivakatozvinzwisisa kuti dzakashata zvisingaiti dzekunoona nekuti because dzakaita unconscious I don't know for how long vaisirwawo mutii handitika aita starting point yekuti tikazodaidzana kuti wekustate ushamwari chinonge zvenyika munhu wese akuziva kuti wamana poison inorwadza wakomana. Ndiani baba munhu ungandogara patebho imwe chete nevatungamiriri vedavo chero pakagadzikwa mvura yekumwa poiswa zvimamafini apa poiswa makeke apa, ndiani munhu anononga chikafu ichocho hana yake yakachena? Ndosaka tiri kuti ngatimboshanda. Handitikamboshanda kutango kuti munda tikarima panozobuda gohu tozoriisa patebho nekuti tinenge tamboshanda tiri tese kumunda uku. Takuzwisisa kurwadza kwekutsva nezuva, takuzwisisa kurwadza kwekudzura masora, patinozonogara pamumvuri tinenge taakukoshesana. Handizve good. Saka panhau yavachamisa barga ndidzoke ipapo because ndaona kuti ndo pane point yenyu kuti iye zvinezvi tiri kurwa nevana vageza vari kumiramira apa vachamisa vanga vafanira kumiramirawo zviri kuita vana vageza. Hando pane point yenyu. Good. Saka nhau iripo baba, tisati tasvika kuna vachamisa, ndambonzwa muitaura nhau yamukoma Ustalosi. Yes. Fadzai maheri. Handiti ndo vanhu vatanga tichifana kutanga tisati tambonanavirana navachamisa ndichi tofunza kuti vakomana
mavapapi tavapapi handiti tiri kuindepi ko imwe muri kuti chii nenhau iyi handiti kureva kuti kana taimwa namatuka anobva kuvanhu ivavo totoziva kuti chero kuna vachamisa nhau iyoyoyo varimo mairi handiti ka ndo manzwa andingagona kutaura ipapo ane kuti tinoblame. I will put these words in capital letters. Yeah. Whether Nelson decides to join, that will be good. Yeah. Because patebo ekuronga tichatoitawo brain dzakarodza dzakati o. But if he decides not to play a part or not to join the revolution, patinonokuno kuti chinhu chedu chabuda, he must not expect to be recognized. Okay. He must not expect to be recognized. Hakuna mtu anozotaura kuti Zimbabwe is a free country. Haizoiti free zvekusvika pakupusisa vanhu wachishanda unenge wakaisa maoko ako muhomwe wozouya uchidya wati because zvakashandwa nababa vangu hazvidaro. Tavanhu vakuru tese ngatisashandisa. Ipapo ndoda kukupindura ibaba. Ndosake muchizoona murume wawe akanyarara moziva kuti vakatora chikoro ichi kubva papi. Vanhu auya ndambotaura kumashure paya pakuti vatsvangira vakandotsvakiswa mari vatsvangisa moziva kuti vakaitwa chipaya vakaitwa katapira yokugredha mugwagwa wekuti dzimwe mota dzifambe kana dzafamba katapira yacho izvi yapedza kuti hachadi mumugwagwa ngaibude hachatodi mumugwagwa. Saka nhau yatinofana kufesa baba vanhu veZANU-PF vangava nemuonosi wangu kana tichirwira nyika arigaiandikutaura inini nhau ndosaka ndati ngatisanyaya kuda kuisa kumapato steering chaita mutauro ndiriwe bato rakati nderekuti igango revolution iyi vanhu vakawanda ina handirande baba kuti tinofana tese kumira musavona vanhu vakanyarira baba mukafunga kuti havamo munhau iyi vanhu varimo inyaya yakanaka. Yes, vanhu varimo but problem yavapo baba hatidedi kuzotaura zvakawanda. Problem yatava nayo ndevamwe vanhu vokuti isuku kuviri nyoka inotadza kuzikanwa kuti musoro wayo uri papi handiti ndo issue yatinofana kudhila nayo muZimbabwe pamapoti ekuti aiwa varume usati kana uri kuno uri spy kana wabva wava munhu ari right move ndozvo zvinodzosera nyika pasi. Yes, kutengwa pachedu isusu topondana pachedu isusu topandukirana pachedu isusu kuti adiwo kumboitwa zvinoitwa kune dzimwe nyika kuti ashamwari wahwini yambopindawo toonawo temi inoteererawo kana ini ukadyiwawo imwe munhu wopinda tadii kungoonesana saizvozvo. baba nguva yepolitics dzana Chabangu nana Kupe takatopfuura level iro. Ndamuri kutaura imimi ndo zvakakugadzira. Saka tozvigadzira kudzidzwa nana Chabangu zvekuti vamwe vachida kungovhiringidza confusion munyika. Baba hatichadi drama, mamhuzi hatichadi. 45 years dzakawandisa. Taufanira kunge tiri paderi level izvi rekutoti uyo ari kumhanya nendima ari kusaidi uko uyo achimhanya nendima kusaidi uko. Kuite kuti mungutaura kuti spaghetti road orwiswa ozonzi spaghetti inatagwire iri kubiwa mari yenyika zvoo zvaombererwa maoko hatisi kuda isusu. Alright. Asi ndine mubvunzo wani baba wakapedza kuwa nemwe hama pamwe mukagona kundibatsira ndodawo kuziva munhu anyatso kuti tigare pasi titambure kudai munhu here kana kuti ibato? Munhu sei why muri kuti munhu comrade Traore corruption yaitika muZimbabwe haina kuitwa nemunhu wani, yakaitwa nevanhu. Iri kuitwa nevanhu vakawanda. Ndo vanhu vari kufanira kuti vadziviwe navo ivavo. Ini ndandiona sokuti chaita kuti titambure baba
ibato rakawana rusununguko kubva kuhondo. Bato iri ndo raita kuti titambure baba kusvika pokupedzisira. Sei nei ndichidaro man ikadaro munotanga imwe nyaya yakakurisa nekuti tichanoti no ima hamusati matonga asi tichazobva kunana bulletproof kwese uko kwese kunanawo chimwe mude raitoro mapuresa ndatsvangirai wacho vachichandibira mari toenda kuna bito ndandibira mari vakawandisa stereki. So isusu togona kutoti hamusati mane formula yekudhira nematsotsi muramba muchimbobirwa uyu wacho chamisa ubva ati bulletproof you see 200,000 yakaridzwa tizvete. So tikaita tichipinda mumapolitical parties zvatofanira kuita chimwe chinyaisokodoko baba munokambozvona here kuti munhu anonzi pamari shoma shoma yashayikwa inogona kutarwa nezvayo too much ko 15 billion. hatisi kuzviramba zvese ndoza sekuti geza revolution yaya kunochenesa izvozvo ngatibatanei maoko tiuraye mweya uyu nekuti urikubata vanhu wabata vanhu ndo vari kupinda mumapolitical party vopinda muzano vanhu ivavo vopinda mutriple C vopinda kwakati ati ndo zvatiri kutaura because hakuna kusina vanhu apa. Good, kana madaro it's alright. Inini hakuna kusina vanhu. Bulletproof inoramba itaurwa nevanhu. Maria inabvira yasvika kuna vachamisa. Maria ya munhu akatanga nezvegofund iyoyo ndiye anofanira kubvunzwa kuti iwo mari wakazisi mari yakazofamba sei. Ndona winongodiwa chimubvunzo zvakare. Munozame ndisoda kubvunza nekuti zvinechekuita tine mari idzodzidzi. Plasitipinda kurerusai painterview. Susu hatisi kuda kuti tikate foni tisiri kuwirirana. Isokana kuwirirana kana murikuona chii hatigoni inini kuti tichida kuti tiite chinhu chinofamba tofokasa on manegatives. Why tiri kuti dai vachamisa vaitawo kudai tikuziva pane chakakanakawo chiri mavari chekuti tikabatanidzawo chiri mavari nechiri muna general Chiwenga nyika yedu inoenda kumberi. Hazvirevi kuti any of these guys hapana asina mama weaknesses, hapana asina, but we are saying our strengths are complementary of each other. Murubata point yangu ndabanzwa ende ndoda kuti chero mukoma kulendika vanhu vepoint yenyu iyi mukoma kulendi nauri kutaura murume wemambo zveira mukasvika pairi handiri kunzwa ndakateerera zviri munzeve right. Nauri kutaura murume uyu ndeyekuti vachamisa vanofanira kutsigira vageza. Muri kundiwa here? Okay, ndiri kunzwa. Vatsigira vageza navachiwenga varimo munyaya iyi. But mubvunzo wangu ndokuti vachamisa vakatsigira varume ava. Okay, tiri murevolution iyi. Iyi revolution iyi ichazodzoka here nezita rekuti ZANU-PF kana isusu otongoti vachamisa vataurwa vakamirira kuti zvikiitwa nevageza zviri right, zvikiitwa navachiwenga zviri right. Mubvunzo wangu iwari wokuti ko iyi nhau yokuti ZANU-PF mangwana kana tabvisa varume ava vabva inenge yapera here yekuti nyika ndeyedu isu maZANU-PF? Baba tiri kuita chinhu chenyika. Taita chinhu chenyika chabuda. Uye achatora peni yake nepepa onyora zvaari kubuda zviitike munyika. Uye achatora peni tobatanidza zvinhu izvi. Ndozvichaita kuti nyika yedu inake. Uye ogadzisawo zviduku. Uye neusona anozvikonzero zvake zvaari kutaurirawo mukagadzirisa apa nyika inonaka. Zvokonzidwawo zvinotaurwawo kuzvokonzidwa togadzira kudai nyika yedu yonaka. Andi muri kuona zvinhu zvakaita sekuti hatifandoona because of politics, political violence ngatiyane nayo. Political violence tinoona kwese kumaprimary elections inoitwa maikupa wakapuwa mbama nyika yese ichona. Hatizozivi kuti akarova mbama yakaitwa sei. Maikupe tovaziva vairwara nekenza nechii hatitarisi
aroipuwa mutungamiri munhu iyeye aifanira kupuhwa kana 15-20 years of hard labor. Kuti baba vataura ndozvinoda kugadzirisa izvi. Okay, kana munhu yavo yakarova maikupe mbama aifanira kupuwa makore wavo. Ko uyu warova munhu nhasi unone simbi kupurazi kumazou, munhu hachagoni kushandira mhuri yake, anofanira kupuwa makore mangani? Ndozvatiri kuti tikafambisa geza revolution ndozvo zvatinoda kubva tagadzirisa once and for all pamberi petv nyika yese ichona. Okay, ina hangu kuti nhau yedu ibaba tiipete musangano, regai timbobvunza vamwe kuti naye varume vachamisa vapindure here pamusoro penhau iyi kana kuti kwete. Mhinduro teiwana mangwana chaiye tikatobvunzana mhinduro yacho kana iye vachamisa nevatotipindura. Aiwa nyaya geza revolution harisi kundomira. Aiwa kumira imiri baba. Iparapa ichifamba ende tinosvika chete. Good. Saka nhau iripo baba yatachida kukurudzira ndeyekuti chi tadii tamboonesana chokwadi. Vageza pachavo vabuda vachitaura kuti no more politics yokurova mumwe munhu haichabvumidzwa munyika, ngatisiyane nayo. Nyaya yekupisirana dzimba vana vemunhu vaisara chireka panze ngatisiyane nayo. Indinonaso kuti tikatangira pasi ipapa pachikwidza kumusoro zvinotimirira zvakanaka. Yeah. Ndanzwisisa pane nhingirikini ameno comrade Traore kana mune zvimwe zvekupindura pane nhingirikini kana kuti tochidropa comrade Mungu ameno kana manyatsopedzerana ipapa because I think we are only left with 5 minutes here. Zvajeka. Alright, thank you so much comrade Mungu. Tichazoningina tichazongoconnecta futi panhingirikini munogona kudropa zvenyu tobva ta round off na comrade. Yeah. Ndekukumbira. Yeah. Kuruzhinji rwose rweZimbabwe. Yeah. Musaore moyo. Natindangu. Kuzhinji rwese rweZimbabwe musaore moyo. Musashora vachamisa. Ngatirambe takamira navachamisa. Kubva munyika yeIjipiti takananga kupinda munyika ine uchino mukaka. Hatifanizve kumbozofa takasiyani vachamisa naStalos na sister ipapo. Tinosvika chete kumberi kwatiri kuita sei? Kwatiri kuenda. Chatiri kuramba this time kumakuleni. Hatichadi kushandiswa sezvakamboitwa vatsvangirai apo kundotsvakiswa mari kuAmerica mangwana vodzoka vetwa dhongi. Yeah, that's true. Alright. Mwari akukomborere maZimbabwe kwese kwamuri. Musakangana kuti tiri munyika dzevaranda, tiri vatorwa, tiri varanda. Tinofanira kusimbirira nyaya yekumusha kwedu kuti kunake. Ndatenda hangu. God bless you. Alright, thank you so much. Thank you. Ndatenda. Yeah. Oh. Pari kupisa apa pari hot. I think tadropa comrade macomrades ese, but I think tine nyaya isati yanyatsopera ipapa petikuona kuti iri kufanira kunge tangogadzirisana tongoti gava tobva taona kuti zvinopera sei. But muri Zimbabwe zvinhu zviri kunzwika. Taurai neni mucomment section muri kuti kudii, zvanzi vachamisa vopindira here nyaya yekwa revolution yekwavageza kana kuti vachamisa vomboningirikina vombosiyana nazvo. Ndo nyaya iri kutaurika panapa. Hanzi poitwa sei, vachamisa vopindura here kana kuti vachamisa voningirikina. Ndo nyaya yandiri kuda kuti tinyatsonzwisisa. Munokwanisa kutionesa panapa kuti muri kuzvionawo sei pane nyaya iyoyi yeningirikini iri kutaurika parevolution yekwageza. I understand kuti mhinduro dzakawanda dziripo. Vamwe vari kuti aiwa vachamisa kuti vapindure nyaya iyi kana kuti vapindire nyaya iyi. I mean vanogona kuzorova paper 2 yakaitika muna muna November 2017 iyaya pachinge paitwa coup pane zvakaitika kuna vatsvangirai. Munoziva kuti vanhu vese vave kuti vapinde mumastreets meya opposition yanga yato approve chinhu chiya ikati right handi tinobvisa Mugabe
kekupedzisira ende Mugaba tichadi kuita sei kumuona futi handi muri kuona nyaya yacho. Saka ndo pari kunzi nevanhu apa pavana ana Nigirikini ava avazoite futi zvimwe here, avazoite futi imwe paper 2 here inozonigirikinwa pane nyaya iyoyi. Ndo nyaya iri kupisa, but munokwanisa kunyatsosangana neni muma streets iyo zvinezvi munyatse kundionesa maonero amuri kuzviita pamusoro penyaya iyoyi. Ndichigadzirira kuedha another guest panapa, ndichigadzirira kuedha another guest. Zvakakosha kuti mugare mandionesa in the comment section, because I don't know kuti the guest panapa anyasvika achitaura kuti kudii. Munoziva kuti zvacho ka paranetsa zvinotemesa musoro. I understand zvinotemesa musoro, but isusu tinenge tichingoda kuti tingoita sei tingoti zvinhu kavara panguva diki. Pane zvinyaya zvakawanda zviri kuitika zvinotoda kuti tigara tangoita sei tangokavha ipapapa. I think ndichatry futi kuti Comrade Traore vadzoke vangopedzisa nyaya yacho yandiri kunigirikina yatiri kufamba nayo panapa kuti zvinhu zviite sei zvibve zvangoita Nigirikini. But as of now, let me add one of the stuff vanhu vari kutaura zvakasiyana wana inenge ndimboona kuti zviri kufamba sei ipapapa pane Nigirikini, pane zvinhu zviri kutaurika. Mastreets anopedza unotosvika pachikamu chekunigirikina. Yes paKulian TV chivhitivhiti chisina fiye kana favor. Taurai tinzwi hanzi kudii, taurai nesu comrade. Halo. Muri kutinzwa here paKulian? Tiri kukunzwa iyi. Yes, muri kuti kudii? Muri kuti geza kudii? Manga muchiti geza aita semi? Aiwa, geza akatengwa. Because ona vese anotore zvinhu zvaanenge achitaura. So tingamboramba tichimbonzwa nyedzo kuti chivhaya ari kuba mari, tagwira ari kuba mari. Solution ndio tiri kuda. Kwete kungoramba tichingoudzwa chete kungodzi munhu ari kuba mari, saka zviri kutibatsire chizvo. Muchizozvimirira here zvamuri kutaura izvi? Hapana chinhu chinonzi hachimiriri, because iwo hatipedzi kana 6 months tichingoramba tichingotara nyaya 1 asi hatina kana kuita tichiita. Problem yevanhu vari kuZimbabwe machedu emaZimbabwe ndeyekuti tinongoramba tichingosekerera zvinhu zvisina nebasa. Kana akundikana ngatitsvage miplan handisi. Kwete kungoramba tichingosekerera zvinhu zvisina nebasa rese. Ipapa akada anopedza 3 months asipo dzoka kuti udzoti iwe mfanha atagwire iwe hatina zera newe uri mwana mudiki ubva aenda futi. Saka zviye zvichitipei izvozvo. Kungoti uzoti anditenga idhata akutonga brand ambassador weke uditi. Ndiri kungoteerera, ndiri kungonzwa hangu zvamuri kutaura pane zvimwe zvari kunopedzera zvabhohwa unoziva. Hakusi kuti handikuda change tikutoida, but zvimwe zvari zvinopedzera zvakutisota. Ngaapamboitwawo action. Kana munhu akundikana tongotsvagwa imwe way forward kuti tiende kumberi. Kwete kungoramba tingodzwa kuti garai makatenga data right. Zvinotipei izvozvo. Saka imwe action yamungatarisira kuti ingaitika ndeipa? Ngapatsvagwe vanhu vakaita sena ona timu reita tajamugareri. Veve vatori nani, vanhu veve vaitongopinda mustreet vari 5 vamwe vozojoina. Parongodiwa vanhu vakamboita seivo vane zvivindi vanongopinda kana mustreet vari 6 kana 5 vamwe vanozotanga kujoina. Kwete kuti munhu anouya papress chamwana achitaura kana auya akataura ari palive isi hatikwanise kuzomubvunza mubvunzo. Anongopedza live yake obva atoendera tobva pedza 6 months asipo. Hatikwanise kumubvunza mubvunzo kana kuti hatikwanise kumubvunza kuti Comrade mapapi, hatikwanise kumubvunza zvinhu izvozvo. Anozodzoka futi oenda palive otaura hatikwanise kumubvunza futi. Saka ndo zvinhu zvikuita kuti titsamwe manje izvozvo. Program yake yakanaka, but manje program yake irikufeila futi. Because isi tozowanza trust, tikaisa trust tozopedzisa tanyashe pamusoro petrust yedu futi. Hanzi hasha pamusoro petrust. Ukazoona kamunhu kana achitiudza kuti ndiri vakomana veaction yakutouya, garai makatenga data, rambai makatarisa, action yacho hakuna. Ureti munhu akagwa ari kubva mwedzi unowu, mwedzi wacho unobva wapera, iye ubva pedza dzimwe 4 months asingawanike, saka tichiti tiri kuenda kuno. But pataurwa vanhu zviri simple, hanzi munhu akagwa akapfeka mabhegi ake zvatoredi kudhara ka. Hanzi zvatoredi. Nyaya iyoyo takatanga kuinzwa kubva kudhara yekuti munhu akagwa azodai, akamboudzwa kuti hanzi tiri vakomana veaction matoiona magezi akambonzi kwapiswa tumota tunenge 2 1 kakapisirwa pagate pachivhayo, 1 kakapisirwa kuservice station yakutagwire ikuka.
uchiroma remember madezi yayo pachinzi timakomana action matoiona nenyaya tumota tutwa piswa obva ataura kuti wiki nora hariperi rakapera saka zvakangofanana neizvo zvinoudzwa kuti akapfeka mabhegi ari kumuona ndiani bcause inini wacho ungangabva chondotomutyawo iye munhu wacho ari kutaura ari kutomutyawo akamutisa saka akazomona achipfeka sei Indapinda papi. Indapinda papi. Kumusha ndinotomusha handikwanisa kutomufesa direct but tindone dzimwe zvinhu zvete tinodawo kuti tinokwanisa kumboona emgwe tichiwandirana waisi ndikupanzwa saka poiswani poitwa pari kungodiwa munhu ane zvivindi lida ane zvivindi wakambona zvakaitwa kumozambiki sezvo kumozambiki kwaitonzi vanhu vachitofa vanhu leader achitotaura kuti ngatirambe takabayirira chete zvekuti anzi mwari kufa hazvina basa vanosara ivavo ndo vanozosara nyika ichinaka kwete kuti munhu andaro vanhu vandaro kuti haiwa tikuda zvinhu zvepeace iwe ungaudze munangagwa zvepeace munangagwa imangomane peace kuna munangagwa munhu akagera vanhu uchirimemba kuna 2018 agera vanhu mustriti vanhu vakatakura zvimabhano mumwe akapfuura vanhu vakafa imutaura kuti muda peace nemunhu akadaro unoita peace nemunhu ari kuma-80 something years munhu ari kuba mamillions apa iye apa mwasarowanikana ne2 years kudasho munhu ari kungoita utsinye kuti angofani zveutsinye chete peace uba peace nemunhu akadaro aiwa pari kupisa aiwa but abo ndachitira kuedha back pane munhu ndachitira kuedha comrade Nigirigin vanigirigin I think pane zvaitika pane fone yawo macomrades acho ese vanenge vabva vangonigina pane zvinogona zvaitika ipapa but aiwa tondowari tichazoona kuti todzosa comrade upi vatotapa ini ndeida kuti musangane ka mutaura nemunhu ari padhuze nacomrade Geza wacho mutaura nemunhu ari padhuze vakomana verevolution vacho vanhu vese ava vanenge vachida ndiri padhuze navo vanenge vachinyepa vanhu vanobudikira kana Geza ataure vese ava vanonyepa even tari chimbotasa kana Saruwaka maspichi ake ari kutaura izvozvo ngatimbomire zvikwanyuka emabhunu kana zvichinetsa ngatimboite zvageza takuita zverevolution pese apa idi kuzvitaura vanonyepa vanhu vese bhanana zvinozikanwa madhanda ete vanhu vanoda kungozongonyepa zvinokuchitaura taura kuti Geza ndingaburisha bhanana chavanoziva Ben Island is revolution ndirimuno chivhitivhiti aiwa already urimo chivhitivhiti chimboteerera maspeech kubva Geza achitaura nezvuru chimbotarisa vanhu vese vari kuzviti vari kumhanya nerevolution maspeech avo muzuva ranhasi umbonyatsokunzwa kuti vari kuti chii vese varingotaura kuti izvo zvitakuita zverevolution izvo zvitakuita zvakati bhozi Geza akangobudikira akataura atobudikira akataura akaenda izvo zvakusarawo chitinyepera takuzoita zvakati takuzoita zvakati madhanda edu hapana chinozikanwa vanhu vese Geza wacho havatoona kana wandira vakambosangana naye zvavo varikonyepedza kuda kungwara kuti vange vari kushanda naGeza ndo vanhu vadatobira vanhu mari futi ivava iwo chimbota unozviziva here kuti munhu ukangotaura uchitaura point chetinobva utangonzi uchigananda uchatozoona mangwana vati vanhu vakwe pachanel pakwe papa vamwe vacho vanenge vachitokomenda vanenge vachitoti munhu ichigananda but tichitaura chokwadi vanhu vari kuzwa chokwadi vada kuzoona kana vapinzwa mumurwisi kuti tichachitungamirwa nebofu alright iribo ndichazonigirigana ndichazoona kana pakazodzoka mamwe macomrades ndozonigirigana tochiita part 2 mombonyazopedzerana ina hangu iri pane ikai my hands are tied handina side randingakwanisa kutora ndangoti aiwa tikweta zvechivhitivhiti zvebasa mimi muchibharurana ipapapo uyo akauya akataura zvake uyo akataura zvake mupedzerana ina hangu lasa handisi mumude kutora side aiwa zvinhu zvindezvenyika zvinasaiti zvinhu zvinofanira kutaurwa kuti hazvina basa nekuti uindi Geza kana Geza akundikana ngaabvarurwe kutaura kuti Geza apa akundikana Saruwaka wacho kana achinzi akundikana zvinhu zvaari kuita ngaabvarurwe uzito izota nemwedzi mungani
tane mwedzi mungani tichingotaura nyaya 1 ukada kutarisa vanhu vese vari kuzviti revolution vacho vese variko kumhiri kwaLimpopo uko kwavakazara vese unoziva kuti vanhu vari kuZimbabwe vanhu vazhinji havazive munhu anonzi Saruwaka wacho havatomuzive. Ukatosvika kuZimbabwe ukatanga kuti ndamboteerera speech yaSaruwaka vanotanga kutobvunza Saruwaka ndiani. Havatorina kana dhata racho rinotodhurawo kuZimbabwe. Revolution inoitirwa muSouth Africa zvichienda uko. Revolution vari muZimbabwe vakatodzima izvozvo. Haimire Zimbabwe ilanguka hazina kubata nyaya dzatisikazive please hazina kubata nyaya dzatisikazive anyway zvekutaura munokwanisa kukomenta mega mucomment section ini ndangoti ndingopfuura panapa ndiite se ndichingokuzivisai ndichingokupai nyaya chete ndozvo ndichingoita chinenge chitubu chisingapererwi nenyaya tichingoita tichingodhaya hatinete saka kana muchinge kune vaya vanenge vachizoti toda kupindawo pane chirongwa I think you know what to do by now munokwanisa nhamba dzangu munokwanisa kunibata mogara mabhuka kule nditoda kuzoita se tozopindawo pachirongwa I don't have any problem with that ndokwanisa kungoita se kungokusanganisai nechirongwa zvamanje ndiri kungoti bye bye.